Hi guys, welcome to Tife Files TV. Passing Java achinyomba baba Harare Chamisa na winky see full video guys. Ngachitaurira ega muprofita wedu wenhema ari kunze kwenyika uko. This then is the idiosyncratic. Ndakashamisika baba Harare vaenda pabillboard randakatadza nini muNew York. Nenda that billboard rinocosta $28,000 kungobhadhara kuti uripo for 6 hours chete. 6 hours baba Harare mbovabeka zitye varwa jini remubhero netumhasuru twa. I can't prove them wrong. Kwakurwa Photoshop ye and ye $10. Paonyebera wananzi ndapinda mubillboard. Ndakufunga manje. It is not baba Harare adzina mari kubhadhara venue kulaunch album muHICC. Azokwanisa kubhadhara 28,000 kuNew York nevanhu asinganzwe jiti. Vanhu asingadye nzviro. Harare tikwanira man. I understand kuti vamwe vanhu vari confused neprophecy yandakapa for Chamisa. It has nothing to do with politics, that prophecy. Inini ndinogona kuti ngengenge. Ndinogona kuti ndogona kudaroka ndichitotamba neyoga ndichita chiutwabam kalife kepa internet but ukanenzwa ndati mwari vati anditambe nezita raMwari. It's very important for Zimbabweans to pray because even Chamisa kandi mukuru weTCC atitombowishe kufa kwake because inini hangu pesina nechitoshuvira kuti ararame because ari easy kudya. Kunogona kuzongonetsa mumwe munhu akasingadyikewo. Saka uyu anodyika all the times is better. It's easier to face the enemy you know than the enemy you have never fought with before. Saka my point is Zimbabweans, take this prophetic word seriously and pray. It's very important. Take this prophetic word seriously and pray. Pamchana mat Mwari anogona kubatsira in the whole situation. Imwe yakunetsa mayodi say Calaz man. Wabuda ne picture imwe ngongo chifuridza masida. Achinogona but hiti manje pahita vari kubuda baba. Calaz apedza wahiti rini because for the past 3 years maalbum nemasongs abudza unosvika 40-50 but hiti manje pahita chova chiholiday nje chinongoyonga kuti hoyo chatobika hiti baba. Last time pakabuditsa winky album abuditsa range mapisa rema ringe range Psalms or something like that. Baba rakatrenda number 1 to 6 panguva yawingi ndaholiday nakurema zvirinda ndese Calaz anorowana mafeature ka nana holiday ndoona rokupisa arowana mafeature nana holiday wa aushaya hit. It's an automatic music yadi kuomera unokubhadhara mfana yakana 5,000 hamboirambe 5,000 orowana feature waibata wakutotrenda baba watodzoka masecos baba vanonzi Calaz vakazoti vakuloncha wingi achiloncha amana but pana wingi apa takumboda wingi wakara amana wingi wakara akugona kuisa song yaya akafichana na Stana big man na Stana asotwa ngarudze zvaimbenge zvakatinya tichirova jini 1 zvakapresa baba timu yanga yakaipeya winga kare anga kapenga uyu wekuzorova maalbum ake nana Enzo aisha uyu wekutuka government kangorwa 1 chekujambisa mayouth baba neso tinojamba baba ngasiya nezvekuti hurumende yakaoma chichi ayo ngangoimba music as a musician. I'm telling you life becomes easy. Unoziva kalife kanoita easy wakangochena so wara kaguchi kako kanenge sandaki kajinzo kashet ke $5,000 nekawatch katya 182K wakangova simple so chinakirwa nelife tikuda kuzojambawo baba vango vanongoti live
bye, you there, I'm moving out, bye.